Saka mamuchitira kuti madirections asakurasei mama. Ichokwadi. Kunyepa. Pati vanhukadzi makasikwa sei? Zviri munature nai. Daiti vakwezise zvakanaka makadii mama? Tiripo makadiwo Prophet. Varwerei maoko. Imimi mother mamusiri suppose kuuya next week here imimi nehama dzese. Ichokwadi. Kosei mafano mega. Ndati ndizive kuti kana taakuzouya tozofamba sei. Nyepa. Kuita seiko. Nyepa. Maru nyepa. Nyepa. Vati kuti vafanoziva nzvimbo. Ndizvo mama. Ichokwadi. Okay. Vari nyanya kunyepa. Pati vanhukadzi makasikwa sei? Zviri munature nai. Saka mamuchitira kuti madirections asakurasei mama. Ichokwadi. Kunyepa. Kunyepa. Kuna zvakadaro. Kunyepa. Asika kutaura kunoku kuti muzive madirection but matosiya kamurume achirwara akarara kumba imarega. Ichokwadi ari kurwara. Mva mati mufanoziva madirection mukamusiya ari wani. Now listen to me mama. Nyaya checho yaita kuti mude kufanoyamika nyaya yekuziva kuti mukauya mine hama next week apa musi weSunday munobatwa, hamunodyisa murume here. Asi hamusi kuonawo here kuti murume wenyu angozungairwa? Akungoita kunge munhu ari kutenderera pfungwa kudai. Tanchingotiwo kurwara izvi. Hamuna kudyisa murume here tisati pakanganwa? Ndakaendawo ndichiti ndikunoda kugadzisawo imba yangu. Saka ndakapiwawo zvandakapiwa bva ndanzi mukasvika kumba moisa muchikafu modya pamwe chete. Ndizvakaitika. But kapa makapedza kumudyisa ndo paakatanga kurwara sio zvakaitika. Ndizvozvo chaizvo. Izvozvizvi pana bamunini vakati vada kukurovai mukangonobatwa. Ichokwadi varipo bamunini crowd. Nokuti nyaya yenyu yatekeshera yazara. Hama dziri kutongonyumwawo kuti pane zvakaitika. Saka bamunini crowd vangada kukubhura histereki mukauya next week. Isa hatikurudzire vanhu vanorova naizvo, but hatidi vanodyiswa futi. Hakuna kudyisa munhu. Rudo runofanira kuve rudo ruri natural. Kana munhu achikuda anokuda, kana asisada achada. Zvino ndiri kushaya ndovabatsira sei? Ndatouya kutobatsirwawo. Prophet ndibatsire. You are very correct. Nyaya yavo inotoda murume wacho aripo.
togomurutsisa ko crowd bamnini wanondirwisa wakauya bamnini crowd. bamnini crowd vanokurwisai Wanondirwisa nokuti vatori pachiki. inyaya yekuti vanenge vabhoekanaka because ndo vanenge vachimiramiriwo vachitsvagawo tumari kuti mukoma arapwe. Asi toda kuti muri ichengetwe mouya panapa next week musi weSunday. Munongonotaurira murume kuti hanzi uya usina kudya. Mazvinzwa? Ndinotenda Prophet. Tosangana musi weSunday. Tinotenda. Next week. Ndai munogara basi. Vangani vakajikisa varume. Kana uripo wakajikisa murume uchida kundizvigadzira simuka ndokugadzirira. Gara nezungairwa rako.